Munofarire muri Zimbabwe kwese kwamuri kwamungadai muri kundibata muri nhasi uno, ndombokumbirawo nzeve dzenyu vanokwanisa kundibatsira vondibatsirawo panhau iri kundishungurudza. Mhuri yeZimbabwe ndiri pamahwani, zvinhu hazvina kumira mushe, zvinhu hazvina kundimirira mushe zvachose. Vanhu vane hasha, upenyu hwangu hwaapatambo zvekuti vamwe vari kupromisa kunditema kundiuraya chaiko. Vamwe vari kuronga kundisungisa kuti ndofanirwa ndipinde mujeri. Saka zvinhu hazvina kundimirira mushe. Jeri kana kuurayiwa zvinhu tu zvakatarisana nenini. Mhosva yangu ndei? Mhosva ndine vanhu vandakashanda navo pane mamwe maklipi ataigadzira tichitsvaga relevance, pamwe pacho tichitsvaga mari. Saka mukutsvaga mari muya manje taizoshandiswa, mamwe mabasa ataishandiswa. Saka zvaitika ndezvekuti inini ndaishanda neimwe social media platform nemamwe majournalist anotozikanwa ari well known panhau dzekugadzira maklipi ekuti vanhu vabhilivhe munyika, vanhu vaone kunga pane zviri kuitika ipo pasina chiri kuitika. Saka nhau dziri kuitika ndedzekuti ndakashanda nevanhu vanosvika almost havakati wandei, maklipi anotosvika zvekuma15 maklipi atakagadzira. Asi maklipi aya zvaaita maklipi ehun'anga, taishanda nen'anga dzakati wandei. Saka zvataita pamaklipi aya ndezvekuti taigona kugadzira scene yevanhu vanamirana, toti vanhu vanamirana panapa, totora murume nemukadzi tovati vanyebedzere kunamirana, tovafukidza chijira, makumbo osara ari panze. Totora maklipi tozoita mainterviews emurume wanamira uya nemukadzi wanamira, nemurume wanyengerwa mukadzi, kana kuti mukadzi wabata murume wake nehure obva avanamirisa. Tobva tati zvinhu izvi zvaitika kwakati, tototi zvaitika nyika yese yobhilivha. Tine mamwe maklipi ataigadzira ehonye, kutoti munhu wabuda honye mushure mekunge anyenga mukadzi wemunhu kana kuti aba chinhu chemunhu. Munhu wotofambwa nehonye, honye motodziona pasocial media kune vamwe wakambodziona. Inini ndini ndakanga ndiri behind the scene, ndini ndaigadzira zvinhu izvi, ndinizve ndaitsvaga vanhu vacho vanoita zvinhu izvi tozovapa mari. Paklipi riya ratinonga tagadzira riya rinozonyorwa foni nhamba dzen'anga, angava gogo kana sekuru, kuti sekuru nhingi kana kuti gogo nhingi ndo vabatsiridza kuti zvinhu izvi zviitike. Then vanhu vakumhanyira kun'anga iya kana kuti kuna mbuya vaya kana kuti kune muprofita uya waita mukurumbira pasocial media yekunzi waita chakati, vanhu vosvika vobirwa mari dzavo. Tine mamwe maklipi akawanda egudo ataiti kwatumirwa gudo razouya richibvunza chikwereti. Maklips akawanda ataigadzira tichigadzira kuti zviite mari. Tine zvakare mamwe maklipi akawanda atakagadzira, asi vanhu vataishandisa, kune vanhu vaitodonha vachinzi muroyi wadonha kwakati, kune varoyi vadonha kuzvishawani, kune varoyi vabatwa kuchishakwe, kune muroyi wadonha kubhema vhali. Maklips ese iwawo inini ndini ndaitomanyora ndotsvaga vanhu
toekta. Pamwe pacho taitoita mamwe maclip ehurombwa ekutoti munhu waitiswa mari. Like imwe clip yatakatoita yemuzukuru wangu. Tichiti muzukuru wangu waita mari yakawandisa, akanyora mazita evanhu, akaisa muhari, ende mari aisi kupera, imwe ichibuda pasi pomubhedha, imwe mumaudhropu. Maclip ese iwawo ndini ndaimaita.